Maswera sei wedare ndinokuchingamidzai zvakare mune chimwe chirongwa Zim Facebook Secrets and Confessions. Zita rangu ndinoitwa Anti Masisiva. Regai tibva tapinda mumaepisodes atauya nawo zuva ranhasi. Hanzi makadii tete, verengai nyaya yangu saHaidhi. Ndine musikana ane makore 29 ekuberekwa. For as long as I remember tete, ndakangokura ndiri munhu uya asingamboonekwi semunhu. Ndaingoshorwa, kusadiwa, zvekuti ndakangokura ndiri munhu akangonyarara. Ndakazvarwa mumhuri iya inonhuhwa nhamo. Life yangu yaingova yeuranda so. Pandainge ndaane 16 years ndakaendeswa kune imwe mhuri kuti ndinoshanda ikoko kuHarare. Mhuri iyi yainge yakabudirira chaizvo. Munongoziva vanhu vayo kuti vakauya kumusha vanofamba village rose vachingopa vanhu zvinhu. Kuendeswa kunoshanda ikoko yaifanirwa kuitawo opportunity yekubatsira mhuri yekwangu, asi ndaingoita kunge musungwa. Vanhu ava vaigara kuBorrowdale Brooks. Imba yavo yainge yakanaka iri double story. Madays aiita kunge akareba, mabasa epamba acho akawanda. Ndaitsvaira mumba, kubika nekuita mamwe mabasa ose. Vana vavo ndaivachengeta asi vaisatombondiona. Vainge vaine vana 4, mukuru ainge aine 16 years. Tainge takangoenzana. Gotwe ravo rainge rine 4 years. Mabhose angu ainge ari polite hawo pakutaura neni, asi vaisandoona sechinhu. Ndaipiwa chikafu ndonzi ndidye ndakagara pakitchen floor. Ndairara mukarumu kadiki kune imwe imba yaiva kuseri. Ndainge ndiri lonely. Every day ndaingoita the same routine. Ndaisabvumidzwa kubuda kunze kwegedhi. Ndanga ndisina shamwari. Hapana kana wandaimbotaura naye nyaya. Family yangu yaimbowa kwandaiwana mufaro. Vainge vava kure. Tsamba dzavaindinyorera dzaingova dzokuti nditumire mari kumusha. Ndakangotanga kunzwa kusurukirwa zvakanyanya so, and feeling yacho iyoyo ndaitadza kuibvisa. Ndakangotanga kungoraramawo munyika kwete semunhu asi sechimwe chinhu chisiri munhu. Handiziva kuti ndingaitsanangura sei feeling yacho. Manheru ndaingorara ndakamuka. Ndakatarisa ceiling ndichizvibvunza kuti asi ndikabva pano panyika pana anombondisuwawo here. Mumwe musi kuri kumanheru ndakamira pabalcony. Ndainge ndaenda kunopinza kakitsi kemwana wavo kuti kapinde mumba. Mupfungwa dzangu makangouya mufungo uyu, kuita kunge painge paine munhu aindiudza kuti zvidonhedzere pasi iwe unenge watozorora. Ndakanatsonzwa kamukakaomunesi nekupfungwa iyi, sekuti ndiyo chete yainge iri nzira yekuti ndiwane mufaro. Mazuva akafamba kuita masvondo, kusevedzera kupfungwa iyi kwakaramba kuchikura. Ndaigaroenda kundomira paedge chaipo pebalcony kakawanda, ndichitarisa zvangu pasi. Haiti yacho yakapedzisira isisatombondityisa. Dzimwe nguva ndaigona kufunga kuti ko ndikatora kamwana kabhosi aka ndokakandira pasi, ini ndotevera. Ndakatombopodza ndapusha mwana uyu ane 4 years, asi futi pakazoita kunge pane munhu andidhonza ruoko rwangu. Rimwe zuva ndakaona kasmall diary kainge kakawigwa mustoreroom. Rainge riri diary remwanasikana wabhosi wangu mukuru. Mainge makanyorwa madrawings, mamwe mapeji mainge makanzi "Thank you Linda, not real name, for making my lunch. Linda is my friend." Ndakatanga kuchema nekuti ndaisatomboziva kuti kune umwe munhu anotondionawo. Ndakatanga kunyora imomo mifungo yangu yose nezvimwe zvinotyisa zvandaisangana nazvo panyika. Ndakatanga kuexpressa zvandinonzwa ndisingatye kuti pane anondijaja. Zvishoma nezvishoma ndakatanga kunzwa zviri nani. Izvozvi ndinoshanda hangu samaid, asi handichanzwa kunge vanhu vasingandioni, asi mufungo yekuda kuzviuraya haisati yaenda zvachose. Handizivi kuti ndoita sei kuti ndopedze mufungo iyi. Kakawanda ndinogara ndichifunga zvokuda kuzviuraya. Naiwe dare, ndoitawo sei nenyaya iyi yekugara munhu uchingofunga kuda kuzviuraya. Zvakangooma hazvo wedu wei, asi inisisi ndinofunga kuti dai maenda mandoonekwa nemadoctors aya avanoti psychiatrist, I think mungawana rubatsiro pakuda kuzviuraya kwamunoita. Regai hedu tibva taenderera mberi neimwe nyaya yatauya nayo. Hanzi ndiri mukomana ane makore 21 ekuberekwa. Kubva ndiine 9 years ndinongotaura nevanhu vakafa. Ndikutaura everyday conversation, kuita kunge ndiri kutaura nevanhu vapenyu. Ndinovaona kwese kwandinoenda. Ndinotogara navo pasi, ndototaura navo paya nyaya dzavakaita vasati vafa. Ndinotaura kana nevanhu vakafa 100 years ago. Kazhinji kacho hatinatsonzwanana, maybe nekuda kwelanguage barrier, asi ndiri kuedza kuvadzidzisa mbichana language yemazuva ano. Pese pandinovabvunza kuti process yekufa inofamba sei, havapinduri.
ndofunga havanatsogona kupindura kuti zvinofamba sei kweseni iyoyo. So ndine nyaya yandinogara ndichiudzwa namama wangu yekuti sekuru wangu akafa wakambondishanyira. Izvi zvakaitika 20 years ago pandainge ndiri kamucheche chaiko. Sekuru wangu wakafa ndisati ndazvarwa. Panguva iyoyo mhuri yedu yaigara mumba makakurira amai vangu endi makagarwa nasekuru wangu upenyu hwavo hwose. Zvakatanga sekudai. Rimwe zuva baba wangu vainge vari kubasa for a business trip. Saka ndaingova ini namama wangu mumba imomo. Tainge takarara kubedroom, mama pabed yavo, ini mucodbed yangu. Ndipo patakanzwa dore kugaraji richivhurwa. Mafootsteps akanzwikwa achifamba achipinda mukitchen. Nekukasika mama vanoti vakandisimudza, vakamirira asi hapana chavakazonzwa. Vakabva vafunga kuenda kundoona kuti chii. Vakafamba around the house vachitarisa, but madoors ese nemawindows ese ainge akavharwa kusanganisira negarage door. Kune mwedzi yakatevera vaingonzwa the same thing over and over again. Vaingonzwa garage door richivhurwa, munhu opinda mukitchen. Vaiwanzozvinzwa kana inini ndakarara mukoti mangu, ivo vari kune mamwe marooms. Vakaenda kundotarisa, vaiona musina munhu. One day mama wakanzwa munhu ainge akagara paveranda. Ndokubva warealiza kuti iroutine yaiwanzokuitwa nasekuru wangu every day kana wabva kubasa. Vaivhura garage door, wopinda mukitchen womhoresa mbuya, then wogara paveranda vachiverenga newspaper. Munhu akazonyatsoona something mumba medu ndeumwe maid akaudza maparents angu kuti paainge asara neni tingori 2 ainge aenda undotitarisa ndakarara mukoti mangu. Ndokubva anatsoona makumbo, trousers neboots dzemunhu aibva pandainge ndakarara. Akamhanya kuti anatsoona kuti ndiani, asi munhu wacho akamushaya. Zvese izvi zvakazopera mama pawakazotsvaga umwe priest akauya akazonamata, akaudza sekuru kuti vazorore mune zvakanaka. Noizi yese yataimbonzwa yakapera ikasadzoka zvakare. Mama vainge vari last born and ndini ndainge ndiri mwana wavo wekutanga. So tinogara tichifunga kuti pamwe sekuru vaiuya kuzotarisa mwanasikana wavo nemuzukuru wavo ainge apiwa zita ravo. Tete nemi wose wedare, kwenyu zvinomboitikawo here zvinhu izvi zvakadaro? Ndizvo zvandino experience. Ndinoona vanhu vakafa kwese kwandinenge ndaenda. Vedare ndo nyaya yatatumirwawo namukoma wedu. Tauraiwo nawo mucomment section. Munombo experiencewo here zvinhu zvakadai. Until we meet again, muve nezuva rakanaka. Kune avo muri yeZimbabwe vanenge vachida kugamuchira Ishe Jesu Kristu as their Lord and personal Savior, you can repeat after me this sinner's prayer. Salvation prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all of my sins. Please forgive me. I did not know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to save you forever and ever. In the name of Jesus, amen.